Mumunda kwangu nomombe tukabena. Akajirwa kumunda nomombe tukabena. Asipele hiyo. Aiwa, msodele. Wapi ya muda? Tukabena. Baba. Aba. Amani. Baba. Baba. Amani ndio mwacho. Baba. Nazime. Wewe. Watombo uzamkhulisa. Oh. Kana mtaka afana shabika tongeba. Saka ndinde ndinawo kamba. Mama ngonya yeye yani. Aiwa ndazviti. Mombe dzedu handisi kupokana kuti dzakabuda asi zvakanyorwa papepa ndo zvanopoka. Zvakanaka. Dzakabuda here dzakacho. Asi mazuva akanyorwa ipanhindi mombe dzedu pano 10. Mezi nemabatanati. Chibagi nemabatanati. Ndakaenda kwaSabhuku. Sabhuku vakati rega tichedza kwapindura ndikuyanda nesei. Vakachedza kwapindura Sabhuku vakabva vabvunza kuti mukuwirirane wakwapindura kuti ndokwanisa kubhadhara mbomere kuenda kwamambo. Wanyora pasi kuti ndokwanisa kupa 300 paparadzwa nemombe dzenyu. Zvanyora naSabhuku. Vanhu 300 iyo ndikupa Friday isati yakwana. Then Friday isati yakwana. Sabhuku ndangoona asvika kumunda kwekwe zvakanzi nini chamwanda tinyaya ichienda kwamambo awo wanenge wasikuda kubhadhara hamene zvakasvika chinotaura kwaSabhuku. Chakaitika mombe dzedu dzakadya kumunda kwamuungani dzakatyora danga mupakondi dzakazobviswa nomwana wokwachareva kumasiroko akadaidza mukomana akauya mombe dzedu kochi2 dzakatsvagwa dzakashayiwa 2. Mukomana wedu mudiki akaudza achareva kuti tashaya mombe. Mumwe mukomana wedu muhombe form 4 akasangana nevakomana ava2 akavati tashaya mombe kuma7 kuma10 mombe dzakazoya nomukomana uyu akati mombe dzedu dzazosvika kuti kumunda. Tikudambo kuti pesa apa tapanze mombe shuwa dzakadya zvamakawirira muchiti 300 izvozvo here kwaSabhuku. Pamusoro wevadaro nyaya iripo handiti vakomana vakauya vachiti izvozvi tiri kuda 900 mombe dzenyu dzaji. Vakazoti 600 vakazoti 300 asi mazwira andiri kuita inini mumunda imomo makapinda dzimwe mombe yokwaBushu yakatotemwa mumunda imomo kuti yakadyiwa mumbirai imomo. Mazwira andiri kuita inini dzokwaNindi yokwachipekwe yakarohwa gumbo aina kuzotyoka asi izvo zvazisi kufamba pamwe tenodzimba. Saka ndaingobvuma kutya kuti pamwe dzinogona kutemwawo. Mumunda dzakatoya koiswa nomuzukuru wouyu kuti angaikwaachipekwe. Sabhuku ari kudziziva nyaya idzodzo. YekwaBushu yakatemwa Sabhuku ari kuita sei ari kuiziva. Saka ndaingotya kuti panapa takaramba mhosvaka baba. Taitya kutemerwa mombe so zvakaitwa dzimwe. Kana 600 kanene. Asika ndine zete mukomana apa kana mamuno udarika. Ngati muno. Kopango yasisi chite mutubidi. Ikasira kuzinda tiyanani. Andilo. Asi makapinda dzimwe mombe mambo dzakadya. Aiwa. Mwana zikira yokudala kuti kondra tinokuba kondra ino. Manje.
mombe dzandikaona dziri mumunda mangu ndidzokabenura dzakapinda 4 times. Ini pakatanga kudziona kechi2 kacho dzakatosiya kamhuru ndakatotumira munhu kuti enda munoziva kwakabenura kuti kamhuru kako kanodyiwa nebera aka tichiti tiri kugarisana. Dzazopinda kechi3 tatiri kurari uku mukomana ndianga aripo. Mukomana wevhanisana atondifonera ndine mwana wao ndati ndizonzi zvokuti wanzi mombe dzako dzarara mumunda. Mombe dzedu dzarara mumunda. Uyu ndiandifonerawo ndianogara ari mumunda. Pandauya nemwana wavo naiwo abenhu wakatoona mumunda vakati mombe hadzichadzoka dzarara mumunda. Ava dzanzi hadzichadzoka usiku hwacho vadzadzoka futi mumunda apo ndakasangana nemwana wavo kuma8 dzeusiku ainzi ndiri kutsvaga mombe ndati wana shamwari hamusiri wafudza mombe dzenyu apo wakuti ndiri kutsvaga mombe usiku uno kuno kumombe dzinobatwa one kune irrigation mutiparadzira mbeu tinotengawo maimbusi aya ndomasimudzira ndikazoitonyaya. Pane zvinhu pane chinobatika here pane zvinhu zvokuti akasvika anokwanisa kuona kuti apa pakadai apa pakadai anokwanisa kuona bhozi dzakachikora chibage cheche chabereka dzakachikora zvinooneka pane 2 weeks. asi pakapinda dzimombe mangu ndo zvinozooneka mutina mangu aiwa handisi kuramba